mavakiro adzakaita dzimba idzi, masimbiro adzakaita mvura yacho ngaidzo hadziwi, dzoramba dzakamira kuti twi. Minista wehousing, ndakamutini dzimba dzadonau vanhu vaeredzwa, indaanovaka maflatsi ikoko akasimba zvokuti iwe ukafa kwapfuura makore zana ukadzoka unowana akangomira. Zvikanzi hamudhara regaoni hawagona mukomana. Haana kungovaka uchero chavaka. Minista wangu akatanga avona zuva rinobuda nokupi, ndokuvaka kuti parinobuda chiedza chipinde mumba. Tinoda kuvaka chinda mudenga. Why? Ndikuberekaka nyika haisi kukura, saka tikangovaka maflatsi asingaendi mudenga nyika inopera. Asi uku tichingozvara tikati chiregaoni hatingamisi kuzvara, tovaka tichinda mudenga. Berekai, tovaka.